Mangwanani vana veZimbabwe kumativi mana enyika. Ndauyawo mangwanani ano ndichida kukupa isimbiso nechenjedzo. Ndo zvizhinji zvinhu zviviri zvandauya nazvo muzuva ranhasi. Chokutanga, chenjedzo iripo, ngatizivei pekudyira, ngatizivei pekumwira panguva yatasvika. Pakaipa munopera rumwe hama dzangu. Kune vanhu vachapirwa chikafu nemvura dzekutengesa mumarodhi umu. Ibva nemvura yako kumba wakaisa mubhegi. Mvura idzodzo dzinenge dzine mishonga. Saka ngwarira ipapo. Ndochinhu chokutanga. Nemekudyira, zivai mekudyira, because Fazi naIdhi nevanhu vake nezvigananda vakatoronga zvese zvokuda kukuuraisai muzuva ramangwana kusvika musi weFriday. Saka ngwarira ipapo. Zivai pekudyira, zivai pekunwira, munopera. Ndochinhu chokutanga chenjedzo yandakupai mangwanani anhasi. Chechipiri, ndoda kukushingisai nenhau yerevolution yatikatarisana nayo. Revolution yatikatarisana nayo irikuda kusunungura munhu wese, mwana wese weZimbabwe. Ari kuZanu, ari kuCC, ari kuNdonga, ari kuNagi, ari kuNzou, ari kuChimuti, achasunungurwa musi weFriday. Ndiri kushamiswa netimu Chabangu, ma-MP nema-councillors aChabangu. Makapirwa mari nozuro kuNyulenzo nezvigananda kuti mutaurire vanhu munzvimbo dzamugere tisiyanei nazvo chinhu chezano. Kuri kuzama kubloka vanhu kuti vasapinde munzira. Zvino this time makanyangira yaona. Takutoziva hunhu hwenyu, muri matsotsi, varoi vekupedzesa. Tinyareiwo. Muchapa mhanya zviri very legendary. Muchamhanya ma-councillors nema-MP. Muchamhanya. So ndaikurudzirawo vakarikorewawo, itaiwo izvozvo. Nyangwe tisina kukupaiwo mari kuti musimbise vanhu paground. Hamusi kurwadziwawo here nemarikozi amukaitwa Chabangu achisa vanhu vake veZanu-PF? Hamusi kurwadziwawo here? Saka pindaiwo pabasa rekumobiliza vanhu vapinde muroad. Bosi kunaka kwerevolution kunakawo kwenyu imi makarikorewa zvisiri pamutemo. Ndiri kushamiswa nevanhu veCC Chabangu, vanhu vatikavhotera, vatikakambenera, makagara mumvuri, mawana simba makupandukira vanhu kuda kuguta zvematumbu enyu. Comrade Nyoka yeMabhunu vakagara vachitaura izvi, vakanga vachizviona kuti kune matsotsi kuCC uko. Shuwa takazozviona kuti ingwani taitofamba nevanhu veZanu-PF. Zvavaitotaura Comrade Nyoka yeMabhunu. Saka tinyareiwo. President Chamisa vakatotadza kutopinda nekuda kwenyu imimi. Matsotsi mbavha, varoi vevanhu, kusanyara. Zvino vana veZimbabwe ndiri kukurudzirai kumativi mana enyika, kumakona mana enyika. Mazuva akwana, mazuva afamba. Ngatipindei neuwandu hwedu kuMarch. Iyi haisi demo, iMarch. So March inenge neprotection, musatye, tataura nevakuru vazvinzwa ende tatovapo zvichemo zvekuti tiri kuda security. So Comrade Geza tataura, vari kutozviziva, tataura navo kuti no comrade tiri kudawo security inoprotecta vanhu muzuva iroro. So vana veZimbabwe zvaakuda kuchenjera, kuchangamuka, kuvhura njere, kucheuka kuti kwauri kubva ndekupi, kwauri kuenda ndekupi. Nguva yatiri isu hatina kana mari dzatiri kupiwa nezvigananda izvi takadziramba. Tiri kutoda kuti munhu wese aje mutakunanzva wenyika. Munhu wese anakirwe nenyika yeZimbabwe. Munyika yeZimbabwe mune maminerals akawandisa. Munyika yeZimbabwe mune mari yakawandisa. But kune vanhu vakaita sana Scott, ana Chivhaya naTabgray, vana Tungwarara, vakutori nemari inodarika Zimbabwe. Nekuda kwokuti tiri kuramba takati ndeye tichitarisa. Mbavha dzichiita madiro aJoργina nenyika yedu. Nyika haisi yavo vega, nyika yedu tese. Saka vana veZimbabwe ngatibatane. Ivo vari kurwisa nemari, isu tiri kurwisa nemashoko tichikuonesai chokwadi. Ivo vari kungotenga vanhu. Isu hatitenge vanhu isu. Tiri kukuudzai chokwadi zviri kuitika paground. Saka vana veZimbabwe changamukai. Vana veZimbabwe onai. Support yatichapa Comrade Geza ndio ichaita kuti munhu wese asununguke. Ndio ichaita kuti President Chamisa vaendewo kuState House. Ndio ichaita kuti Comrade Nyoka yeMabhunu kana vakudawo president vaendewo kuState House. Apa hazvigoneke because
ED anenge ane one party state yanyika yeumambo yana King Mswati ndiye zvaada kuita munomu yaakati King Mutapa ada kutozvita King Mutapa kuti nyika yeZimbabwe ife ichitongwa nedzinza rake rekwaMunangagwa. So zvinhu zvinotorwadza vana veZimbabwe changamukai zvandiri kutaura izvi onai zvatiri kutaura dzidzai nokuona hatisi kutengwa nemari isu hatina nabasa naye mari yacho but tiri kuda kurwira imi vana veZimbabwe tiri kukuonesai zviri paground tiri kukuonesai zviri kuitika so nekukusimbisai nekukushingisai kuti zuva rakwana zuva rasvika rekuti tipinde murodhi vana veZimbabwe zvakuda kushinga nekubatana tikurire hondo iyi. ED akangoenda 2030 chokwadi vana veZimbabwe ka handidi kunyeperai tinopera kutiza nyika yedu vana veZimbabwe. So ngatibloke izvozvo ngatirambei ngatibatani mazuva akwana mazuva asvika vana veZimbabwe ngatibatani ngati vana veZimbabwe ngatibatane hapana chokutyiswa apa. Comrade Geza vakati security iri covered musatye hatipinde murodhi nouwandu hwedu ndatenda.